Ndaisa manja makadi muri yeZimbabwe kumativi mana amuri payaka zuro makatona tiri kunzvimbo yeRushinga kwa Chief Makuni. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeMutoko pasi pa Chief Mutoko kwa Nyagore. Nauya tafambira kuno ndemufi akafa 2005 mushure mekunge aisirwa poison muchikafu chaaidya. Nhau iyi ndengozi, asi tisatapinda munhau iyoyi toda kuti timbokupai vachatitaurira zvakaitika gore irori. Muchikamu chinoteera tozokuzivisai kuti zvakufamba sei, asi munozviziva kuti munhu haarovi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ini ndinoitwa Ingidzai Murongoji. Ndini munhu weumwe ainamata nasekuru wanga wazvikomborero. Panguva yatakanamata naye zvikomborero akambomira kunamata. Tichibva taenda naye kurukanda kuchechi uko. Tasvika kurukanda kuchechi ane zvaakaudzwa mukunamata kwataita, akanzi baba ndaona riri guwa, wari kufamba zvavo asi iguwa. Asi imi baba chidzokerai pakunamata nekuti ndaona nguva diki mimi masanganidzana nerufu. Shuwa taitosekana paye nokuti ndaiwanidza ngotsananguro dzekufawo panguva yacho. Akatonditi zvikuru andonondigera, ndakatomugera kurukanda uko. Achibva atoti ndakudzoka pakuti ndinamate. Tadzoka kuya kuno kumasowe kuno kuti takanamata naye zvikomborero pamasowe svondo rimwe chete. Tiripo pamasowe akatosimuka akatoparidza akaimba vhesi rake rokuti sarai zvenyu muchinamata. Zuva richauya vanhu vachinamata. Panguva iyoyi aishanda kunonzi kwaMachavhunga uko kwaaiforoma zvidhina. Ariko ndiko kwaakatangirwa kurwara. Ini panguva yandakazoenda ikoko ndanzwa kuti zvikomborero arwara. Ndakasvikako. Ndichibva ndasvika ndanzi onai paakarutsira apa akanga wadya nyemba. Nyemba dzandakaona ipapapo imbwa dzakatadza kana nhunzi dzasinga mari. Imbwa dzakatadza kana kudya nyemba idzo dzakaita mazuva dziripo. Zvokuti pakaita sepakatsva so pasiri kumera kana chimwe chinhu. Mukuparara kwake kwaakaita zvikomborero asati aparara akatombotakurwa akaendeswa naye kuchipatara kuchitanga zuva. Aenda kuchitanga zuva achibva apiwa mapiritsi aakapiwa akanzi kana maona zvaramba zvakadaro endai naye kwaMutoko. Achidzoka kubva kuchitanga zuva uko haana kuzorarama. Ndo paakabva afa. Afa ini ndini munhu yakumugezesa noti ndini ndakanga ndiri mudare mukuru pasowe pakunamata kwataita naye. Ndini munhu ndakamugezesa ini zvikomborero. Patakamugezesa zvikomborero aichema misodzi kudai. Misodzi yake ichichema. Dumbu rake rakanga rakaratidza kuti ranga rakafufutira kuratidza kuti ranga rakazvimba. Panguva yataimisa machira aibuda ega kudai so, kuvhurika ega kudai so, achivhurika machira achivhurika. Takashedza sekuru baba wachitiyo kuti yamune zvikitika muno wachipinda wachibva watanga kuchema. Asi pawachema kwawaita wakati mandidena manditanga matondidena zvamaita izvi mandidena. Saka takazosvika pakuzoita kusunga munhu kuti machira aya
asavhurike sekuvhurika kwaita, asi pakumuiga kwatakaita takaviga munhu achisvimha musodzi achichema. Panguva iyoyo takaenda takanochengetedza munhu, tachengetedza munhu tichibva tangopararawo saizvozvo. Ndingati inini Chidimbu ndo zvandinoziva pamusoro pezvakaitika pakufa kwaZvikomborero. Saka tingati panguva iyoyo vanhu vanga vakuziva kuti munhu haana kufa zvakanaka, Chokwadi. ende nezviratidzo zvakaitika izvi vanhu vanga vakunyatsoziva kuti panapa pane nyaya. Chokwadi. Ini ndonzi Wiseman Chitiyo. Takaenda kunotsvaga basa kwa Machabvunga tichinoforoma zvidhina. Saka pataiforoma zvidhina apa mukomo wangu neshamwari yake ndo waive necontract yacho vachiforoma zvidhina izvozvo. Saka mukuforoma kwataiita zvidhina uku shamwari yamukomo wangu akazokundikana arwara akati haachakwanisi kuforoma zvidhina zviya izvi. Saka ndo pakanzi namukomo wangu tichipfuurira tichiforoma zvidhina zvezvi. Saka patakapfuurira tichiforoma zvidhina zvezvi ndakanga ndakukundikana sendanga ndiri mudiki, ndo patakachishedza mukadzi wa Emerida Machabvunga kuti tichiforoma naye zvidhina. Saka paakatibatsira unochera mvura nekutibikira isu tichiita zvezvidhina zviya izvi, akazoti akuda mari yekuti watichisheana nepakati pamari yezvidhina zviya izvi. Saka mukomo wangu akati hazviiti kuti tisheane zvidhina zviya izvi mari yezvidhina, nekuda kwekuti zvidhina zvaive zvepamba pawo. Uyu munhu aingotibatsira nokuti aiziva kuti mombe dzavo dzinojokwa sei. Saka tagara takazoenda kumba kwavo, akati ivo havachakwanisi kutibikira tiri kumba, tikati wakuchitibikira taakupamba pavo tichishedzwa tichienda tichidya mazuva ese. Saka zuva rekuti tapedzesa tanga tapisa zvidhina, murungu wedu akuuya kuti azotipa mari, ndo patakaenda kunogara pamba paya ndobva tadya sadza. Saka ini ndakapiwa plate yangu yesadza ndobva ndadya, yaZvikombo akapiwa yake plate ndobva adya. Saka akaenda kunogeza, akubva kunogeza mubathing miomo ndo achingopedza kudya vaenda kunogeza. Akunobva kunogeza kwe ndo pakatanga kutorwara nemudumbu, akutochema achiti mudumbu mangu dzaiwe dzekumapasti 9-10. Ndobva tatotanga kuti saka hande tiende kumba unorwara tiri kumba. Ndobva takafamba kuenda kumba, akuzosvika kumba kwakanga asatokwanise kufamba. Mangwana acho kuseni kumapasti 7 ndobva akabva atofa. Saka tapedza izvozvo chiri kuzonyanya kundirwadza inini panyawu yekufa kwaZvikombo iyi. Musati maenda nezvikukurwadzai, tiri kuda kunzwa ipapo sei akasvikira kufira mumba musina kumuendesa kuchipatara? Zvikwanisiro zvekufambisa kuti tiende kuchipatara papasisina, ende taitongoti tiri kuda kutoenda kuchipatara naye, asi time yekuti tizoende kuchipatara yakatidya. Urombo hwanga hwakanyanyisa, tatisisina kana mari yekuti tikwanise kufamba tichienda kuchipatara kwacho. Azofa makamuendesa here kupostmortem? Apa akafa hatina kumuendesa kupostmortem because tatisina mari yacho yekuti titotsvage kana transport yekumuendesa ikoko. Endera henyu mberi. Saka chinhu chakazonyanya kundirwadza, mawigirwo akaitwa mukomo wangu ndiye akanyanya kundirwadza, nekuti gomba rakacherwa, pakatsvagwa mari yekuti tengwe box yakashayikwa. Akangowigwa nejira rake rekuchechi, asi isusu chataiziva ndechekuti kunamata angasanamati, pakangotsvagwa nzira yekuti munhu angokwanise kuwigwa. Akangowigwa nejira rake rekuchechi, akangomoneredzwa naro, angopedza kumoneredzwa naro watongopedza kumuwiga kudaro, wakangowaka nezvidhina zvinosvika 60 ndobva watopfuchira gomba. Saka vanhu wapedza kudaro, wapedza kumuwiga, takadzoka kumba, pakauya baba wepanext bed wanonzi Wakanyai.
wakati kuna baba wedu dai makateerera zvandakataura takaenda nemunhu uyu kupostmortem zvaigona kutiitira izi taziva kuti munhu uyu akafa nei. Asi vanhu vese vakanga vachiziva kuti munhu uyu afa sei vakatitsura kuti ngatiendei naye kupostmortem tikaramba tikagara kusvika manje. Izvi ndo patakutanga kunzwa zvakutaurwa kunzi pakati paenda munhu anotaura zvakati, pakati enda anotaura zvakati. Saka zvakataura chaizvo inini handina umbowo wakakwana nazvo. Kuna wakazvinzwa nemaaudio acho nevanhu vakataura izvozvo. Saka ipo ipapo ndo pandoperera kuziva. I'm sorry. Indinoitwa Itai Dangaranga. Papa rufa mwana inini zvakaita ngezvekuti inini avambazukuru wangu wakapetuka watete wangu. Asi tasvika pastage pakabuda kamuromo kakanzi adya poison. Takatipo tikada kuti tinge timutsirire nyaya yacho. Hazvazokwanisika baba takabva akasika kuti anono sei zvakadii. Zvakadaro. Ngengoti zvindomaona ndakaita. But sevakuru muchinzwa kuti munhu adya poison, sei musina kuda kudzika nenhau iyoyo kuti ko poison yabva kupi, ndiani amupa poison? Chazvakaita ngezvekuti simba muridzi wazvo. Uri kuti baba wacho takanga takapindirana tese takatata kuti mwana ngaende. Zvakabuda kamuromo kuti ngaenda postmortem. Asi baba vacho vakabva vati kwete siyai zvakadii. Saka haungazivi kuti uitire nharo muridzi wepenyu zvino zvakandiomaonere ndakaita kwa Blessing Mudzengerere. Ndofunga inini parufu rwomukoma wedu ndakashedzwa nomukoma wangu anova Peter Chitiyo. Anditi munin'ina angati uya kunotidaendesa mukoma kuchipatara waita sei warwara. Wanga wabva kuzvidhina kwaiforoma wachinzi warwara nemudumbu. Asi vataenda kwekwe tinowatakura nengoro. Makore acho nyika yanga ichiri kumashure. Zvinhu zvavo zveshe zvakaoma. Zvisvika vataenda kwekwe tida kunowatakura nechikochera tidaenda nawo kuchipatara kuno kuchitanga zuva. Tasvika ipapo. Tisati tasvika nengoro takabva tumirwa namudharavha ati aya wakomana mbosiyai ngoro yaikuno. Vatadzokera kumba. Tandaenda panext door panowo pakanyaya kuda kuti tipowe ngoro ndowanga nengoro patime iyoyo. Vatasvika pamba paya tanzi mukoma wenyu marwara waita ato serious yekuti nengoro hazvichakwanisa kuti wasvike kupi kuchipatara. Vatasvika paya pesa ndichitoona wadiki patime iyoyo. Vatasvika tatomira. Ndofunga patime iyoyo ndo pandatanga kutoona munhu akafa. Ndatonzi ndatoona mudhara kutanga kutochema achiti mukoma wenyu hapachisina atoshayika. Tikati atoshayika, anzi atoshayika. Ndakazotobhirivha kuti zvishwa mukoma wanga washaya nekuti ndanda kutoona vanhu vakutouya vachichema vakatoungana. Ndofunga mazira angu ndo pandoperera. Mamuri eGP iyoyo? Patime iyoyo ndandiri form 3. Baba nanama nindoita rosa kambanje ndina mai wazvikomborera vakahwara zvikombo sho vakaenda kuchipatara chitangazuva. Vakadzoka chitangazuva vakabvisa kadhi nemapirisi yake. Vakanzi kana maona arara akadai mutakure muzende naye kuchipatara pamutoo kuno kukasika. Mangwana yacho makuseni sisi wokuroko tichibika porridge mumba. Kubva tatomba porridge ndini ndakatomba mukadzi wacho achigadzira kuti tiende kuchipatara. Mukoma wake Peter ngamuti chienda utsvage ngoro kubva asimuka. Ipo akaenda uko ndikaisa porridge ati amendipe porridge. Mukadzi achipfekedza mwana kumba kwake. Vandaisa porridge anza amaita tadza kudya porridge maoko anga achisina simba. Ndipake vandamupaka porridge vapedza zvanchindigezesai kumeso. Ndikati handigoni kugezesa nomukadzi wako zvanzi amai makabvira kana muchinishambidza. Ndikamugeza kumeso. Ubva apedza zvanchiita ikasadza. Tiite kudya ndenda kuchipatara manje. Sadza raya ndazogona kudiita sei kulibika. Ndipo akati kwai ndida kuenda mumba bvadzoka mumba imanga akalala. Akandidainza anzi amai uyai kuno. Ndikati kune zvamhanyai. Sho ndakamhanya anga akamira padoo. Anga akabata kudai. Pandakasvika zvachovha padhuze neni pandachovha. Pandikochekera mumangu. Zvanzi amai kumunda uka ndichakuona. Maisi yangu yakita karima. Ndikati nini kusei zvanzi handisi kuziva. Saka chindibata ndiende nemi mumba imo muri kubika. Patabuda takabatana. Pataenda mumba muyemo. Pamba nomadzibaba yo taigara nawo. Mudada aisigirana namadzibaba ingizaya murongoti. Wadzo zvavana tichibatirana sekuru chione wakabva wasvika. Ndikati chitakuva nowarume bya kwakanzi handisi kuda.
handiite senemva tasvika mumba mezvaagara pana ndau nichitore kubata kuti ndibike sadza ndipo nazonza munhu akutolutsa kurutsa akaita akatanga kubudisa nyongo nechikafu changa kujachiva pandasvika kuti ndimusimudze pandatadza baba wakangu abudawo pandaita kumusundidzira pasi kudai patatsvenda pandamubata inini ndikati chii akangogona nditi amai kubva andicheuka kanokanaka iri bvaazonza musoro bvaandicheuka futi bvaazonza musoro bvaakuchema pandakadaro manje ndipo ndakabva ndazotuma kuti mhanya udainze Peter bakanyai kuti kwaikasika kuno naamai bvaidzo ndakadaro kuma6 okuloko kundizongo akabva ashaika asi chirwere ndichocho akataura kamubvunza kuti wakaita sezvo taja nyemba nawiseman asi munhu atipa chikafu angachiti apa utipereka zvanzi uya uda uchipa mukoma wake bvanzi aiwa handizvo ndichamupa bvanzi zvikombo zvako izvi nguva idzodzo ndipo akanzi sekuru endai mogezi akangati murume wacho enda ogezi murume wake bva ati hanzi aiwa hatichange ogeza sekuru asati wageza sekuru chiendai mogezi ndozogeza inini kubva wasimuka bva waenda kogeza pakabva mubathroom zvatawa nomukomana wawiseman ndizvozvo zvanzi ndipo akatanga kuchema mudumbundumbu wakauya munzira kubvako wachiti amai mukoma warusa nyongo yakawanda kusvika tisvike pano wakatora nomukoma wake Peter takazongonza kuzuma akata zvakaita kune kunotarakitako achiuya kumba vatangobuda chii chaitika zvanzi majevha atsanangana ndizvotaja asi pakudya iko taita nchinzi kwai pano anoda nyemba here nemukaka nehuro pamba nomiriwo mitatu ndokutsanangura ika akaita mafiro akaita zvikomborero nhau ndekuurayana vamwe vanoita zvokuroya vamwe kuroya futi kuisira munhu poison asi uroyi ndo hwakasiyana ndo nhau yatanga tiinayo muzuva ranhasi mhuri yezimbabwe ngatisanganei muzuva ramangwana katichikupai nyaya iyoyi zvizere kuti zvii zvaakutora nzvimbo. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa senguva dzese mhuri yezimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.